Tinokuchingamidzai kuchechi yeChrist Embassy yepamhepo yatinoita muchiShona. Iko zvino hapachina chikonzero chekupedza svondo rose usina kupinda chechi nokuti painopindwa unenge usipo kuda wakanga uri kubasa pakaenda vamwe kuchechi kuda wakanga uri parwendo kuda chechi yechrist embassy haisati yakuwanikwa kwaunogara kana kuti unofarira hako kudzidza shoko ramwari nechishona ino ndiyo yave chechi yako chipinda tinamati hareruya tinosangana zvekare pamunamato wedu wechrist embassy watinoita pamhepo muchishona tichiimba kuti makava nesvondo rakanaka uye ndichiimba zvikuru sei kuti makagona kubatana nesu pavhuserere rokuporesa ratakapiwa namfudzi chris e, takava namazuva matatu aishamisa chose vanhu vakawanda vakaporeswa tikanzwa uchapupu hwevanhu vakawanda vakaporeswa mumavhuserere iwayaya munguva dzakapfuura zvishamiso zvichiri kuitika vanhu vachiri kupora e, simba ramwari richiri kuonekwa richifamba uh, pakati pavanhu kana maa musina kugona kubatana nesu takakutumirai uchapupu ihwohwo neshumiro e, dzakaitwa pavhuserere ipapo tokukurudzirai kuti musangane pamwe chete nevamwe semhuri seshamwari mupinde vhuserere iroro zvakakunakirai e, kana pane vanorwara minamato yacho yakanamatwa namufudzi chris inova ndiyo yakaporesa vanhu vakawanda pasi rose takakutumirai minamato iyoyoyo saka simba raishanda e, pamazuva akaitwa vhuserere iroro simba iroro richingoripo richiri kungoshanda naiko zvino saka munogona kutobatsirwa mogona kutoporeswa e, hama dzenyu dzogona kuporeswa vavakidzani venyu nevose vamunoziva aleluya asi ndoda kuti ndipinde muchidzidzo chedu chanhasi cha, cha e, kwanzi taura kumuviri wako unonzwa chidzidzo chatiri kutora mubhuku redu rerhapsody senguva yose tichitenda mufudzi chris nokuda kwekutipa rhapsody irori ndima yatiri kuvhura nayo kwai matiyo yegumi nembiri ndima yemakumi matatu nenomwe kwanzi nokuti mashoko ako ndiwo anokupupurira ndiwo zvekare anokusungirira aleluya mufudzi chris wotsanangura Kwanzi mashoko akakosha, akakosha kudarika zvimwe zvose panyika pano. Mashoko ane simba, simba rawo rinodarika mamwe masimba ose panyika pano. Mashoko ndiwo akashandiswa naMwari, ndiwo avakashandisa kugadzira zvinhu zvose. Vachiri kushandisa, vachiri kuashandisa nhasi, ndiwo avanoshandisa kuchengetedza zvavakasika zvose. Simba raMwari riri mumashoko avo. Izvi ndizvo zvatinoziviswa muna VaHebheru yokutanga ndima yetatu. Iwe uchabva panyika pano, mashoko ako ndiwo anoronga kwauchazoenda kwacho. Mashoko anogona kuuraya, anogona kuraramisa zvinhu. Izvi ndizvo zvatinoziviswa muna Zvirevo yegumi nesere ndima yamakumi maviri neimwe chete. Hareruya! E, Kristu ari kutitaurira pamusoro pokukosha kwamashoko. Kwanzi mashoko ndo akasika nyika. Mashoko ndo akashandiswa naMwari kusika zvinhu. E, ndo zvekare ari kuronga upenyu hwako saka haufaniri kungotaura ndima yatavhura nayo yati kwanzi nokuti mashoko ako ndiwo anokupupurira ndiwo zvekare anokusungirira kana zvinhu zvako zvichazonaka muupenyu hwako zvinobva pamashoko aunenge uchitaura kana zvinhu zvako zvichazoshata mashoko aunenge uchitaura areruya vanhu vanoda kunenera zvinhu zvakawanda wanda vada kutsvaka vavengi pose pose nepavanenge vasiri kunenera vanhu e, nokupa nokungofungira kuti uyu ndiye ari kundiita zvakati aiwa wambotarira mashoko auri kutaura here uri kutaura sei uri kungwarira mashoko ako here hareruya uri kutaura mashoko anoraramisa zvinhu here kana kuti uri kutaura mashoko anouraya zvinhu uri kutaura semufumi here kana kuti uri kutaura somurombo kana kugara uchingotaura uchingoti haisu hedu varombo haisu hedu tisina chatinacho Ha, tinogomboonekwa naniko isu tine chiiko? Uchingotaura uchingodaro, uchingotaura uchingodaro, pane zvauri kuumba, pane zvauri kutogadzirisa muupenyu hwako ipapapo. Pane zvauri kutoita, uri kututira urombo muupenyu hwako. Ukazomuka rimwe zuva usisina chaunacho, usazokahlamara. Asi dzimwe nguva unogona kunge mari ichitori muhomwe, asi uchitorarama somurombo, nokuti ndo matauriro aunoita. Taura semunhu akafuma. Hareruya! Hakusi kuzvida ikoko, hakusi kudada, nokuti kuna vamwe vanhu vanotori nemari, asi anenge achingotsvaka kuda kutaura sezvinonzi haana, nokuti anenge achiti, haa, handidi kuita sendinozvida. Aa, hakusi kuzvida. Mwari vakatiita vafumi. Mwari vakakuita mufumi, vakakupa zvinhu zvose. Bhaibheri rinotaura kuti zvinhu zvose ndezvenyu. Hareruya! Kwai zvinhu zvose ndezvenyu, zvinhu zvose ndezvako. Vakatipa zvose zvinodikamwa paupenyu hwapano panyika nemumweya. Zvinhu zvose wakapiwa. Saka taura semunhu ane zvinhu zvose. Taura kuti ini handishayi chinhu. Taura kuti ini handishayi mari. Taura uchidaro. Taura uchiti Mwari vanondibetsera. Taura uchiti Mwari vari kunditungamirira. Taura wakadaro, ugare wakafara saizvozvo. Hareruya! Kwai saka iwe uri kutaura mashoko akaita sei? Unoshandisa mashoko aya kuita chii? Unofanira kudzidza kutaura kumuviri wako, iwo muviri wako wenyama. Taura mashoko anoita kuti muviri wako ugare uri mutano. Hareruya! Kwai saka gara uchitaura semunhu akagwinya, taura semutano, taura kuti Mweya Mutsvene vanogadzirisa zvose zviri mumuviri wako wenyama, taura kuti vanogadzirisa nhengo dzose dzemuviri wako. Kwai taura semunhu akagwinya. Usangotaura sezvinonzi uchafa mangwana. Kuna vamwe vanotaura vachidaro, haa, kana tikamuka tiri vapenyu. Sei uri kungotarisira kuti uchamuka usipo? Kana tikamuka tiri vapenyu, kana muonoti, ah, handiti tichazofa. Iyo rufu ndinogona kuzoitaura rimwe zuva, asi ngatimbotora sokuti hongu uchazofa. Unodirei kuita upenyu hwako hwose uchingotaura sokuti uchafa mangwana? Uchafa kamwe kana uri wokufa. Uchafa kamwe. Unogona kutozofa kamwe kacho mushure memakore 100. Woita makore 100 uchingotaura sezvinonzi uchafa mangwana. Kureva kuti kufa hachisi chinhu chinoitika kakawanda muupenyu hwako. Haleluya! Saka hachisi cho chaunofanira kunge uchingotaura nezvacho. Kumuka uri mupenyu ndo uchaita makore 100 uchimuka uri mupenyu. Chero kanzi waita makore 50 uchimuka uri mupenyu, asi kumuka uri mupenyu ndo kwakawanda muupenyu hwako. Saka taura iko izvozvo. Zvokuzofa izvi zvichazoitika kamwe mushure memakore 20, mushure memakore 50 kana 100, kamwe. Saka hazvigoni kunge zviri izvo dingindira roupenyu hwako hwose uchingotaura uchiti kana tika, kana tika, aa. Nokuti ukadaro rimwe zuva zvinokupinza munjodzi. Unozofa nguva yako isina kukwana nokuda kwaizvozvo. Hareruya! Unozofa uchine basa rauri kufanira kuita panyika. Saka taura somupenyu. Taura uchitarisira kuti mangwana uchamuka zvakanaka. Ingotaura uchiti, haregai, mangwana ndinokuona ndokugadzirisira. Ndinouyako mangwana. Hareruya! Iti ndakagwinya, chero zvirwere chaizvo chaizvo. Ngatinyatsotaurirana, kana zvirwere chaizvo chaizvo. Vazhinji venyu hamusati makatombopinda kana muchipatara. Vazhinji venyu hamusati makamboswera makavata muchinzi marwara. Watova namakore 20, watova namakore 40, watova namakore 60, watova namakore 70, usati wakambonzwa swero wakavata. Kureva kuti utano hwakanaka ndo hwakatokuwandira. Saka taura uchidaro. Asi kunyange zvisizvo, kunyange uri kuti ndiri kurwara rwara, Mwari vakakupa utano hwakanaka. Taura semutano. Taura uchiti ndakagwinya. Taura uchiti Mwari vari kushanda muviri mangu. Hareruya! Mweya Mutsvene vanogara muviri mangu. Vanofamba famba nomuviri wangu wose vachigadzirisa zvose zvisina kumira zvakanaka muviri mangu. Taura uchiti ini ndakashanduka rudzi. Nokuti kana kana wanga uri ku, ku, kutorwara ndo nzira yokuzvirapa iyoyo. Haleluya. Ndo nzira yekuzvirapa iyoyo. Bhaibheri rinotaura pamusoro pevanhu vomuguta reZiyoni. Kwanzi hapana mumwe wavo uchati unoti ndinorwara. Hapana mumwe wavo nyange akanzwa kurwara kurwadziwa munyama yake haatauri achiti ndinorwara. Haleluya. Anotaura achiti ndiri mutano. Kurwadziwa nokurwara zvakasiyana. Ndogara ndichiudza vanhu izvozvo. Ukabayiwa nomunzwa ucharwadziwa asi hausi kurwara. Unozongorwara kana wataura kuti unorwara. Saka kurwadziwa nokurwara hazvina kufanana. Haleluya. Hazvina kufanana. Hatinoziva kuti munhu anogona kubayiwa nomunzwa orwadziwa. Anogona kutorwadziwa zvokusagona kufamba. Asi tati haasi kurwara munhu uyu wabayiwa nomunzwa. Asi munoziva here kuti e, kubayiwa kwaita iko kunopedzera hwatova urwere. Kuna vamwe wakatodaro. Abayiwa nomunzwa. Vanhu vakati amunzwa. Vanhu vakati munzwa. Ah, ndokuona paita ubwa. Ah, gumbo razvimba. Ah, ratozvimba rose. Kusvikira noku, nokuchidzva zvatozvimba zvose, mabvi atozvimba, wakabaiwa nomunzwa. Chii chazoitika? Wa, watozorwara. Asi hachina kutanga sechirwere. Pane zvazoita kuti chizova chirwere. Akatanga achingori marwadzo. Saka iwe hongu unogona kunzwa musoro wako uchitema. Hazvirevi kuti ichocho chirwere. Chibva wataura kuti ini handirware. Nokuti achiri marwadzo kaya. Chibva wataura kuti ini handirware. Chibva wataura kuti ini ndakashanduka rudzi. Ndava munhu weropa revaMwari. Munhu weropa revaMwari haarware. Chibva wataura kumusoro wako iwoyo uchiti iwe musoro hazvigoni kuti urware. Ndokuti marwadzo iwayo asazova chirwere. Haleluya. Nokuti ukaarega akadaro anopedzisira ava chirwere. Wozoonekwa wavata pasi, ah wakangoti musoro musoro, ah akazovirigwa adai, ah akazodai, ah akazodai, ah ndiye, ah tikatozomutakura, ah tikazomaima, ah tikazodini, ndo pakaperera sarungano. Haleluya. Taura, kwai taura kumuviri wako. Muviri wako uyu uno, unokunzwa. Muviri wako wakaita sechipfuyo, unofanira kurovedzerwa. Saka mutaurire zvekuita. Muviri uyu unozotanga kuita zvinhu izvi. Muviri wako une nhengo. Nhengo idzi dzakawanda, asi imwe neimwe yadzo inonzwa. Ine njere. Njere dzacho dzinotoshanda. Saka taurira nhengo iyi zvekuita, woirayira kuti isarega kuzviita. Inozopedzisira yava kukuterera. Haleluya. Saka kwanzi unofanira kuzvijaidza kutaura kumuviri wako uchidai. Taura kuurozvi hwako. Taura kumusoro wako. Taura kumapapu ako. Usangoti ha handizi kufema kuri kunetsa mazuva ano. Aiwa usangotaura uchidai iti mapapu. Garai zvakanaka. Femai zvakanaka. Taura uchiti mapapu angu anoshanda zvakanaka. Anofema zvakanaka. Anotora mhepo yakakwana. Taura kuchiropa chako. Taura kuitsvo dzako. Taura kumwoyo wako. Taura kuropa rako. Taura kunhengo dzose dzemuviri wako. Pangaita nhengo iri kurwadza kana kuti isiri kushanda zvakanaka, iraire ipore, nhengo yacho inozopora. Taura gumbo rako. Ukagumbugwa usangoridza mhere wongoti ah, ndagumbugwa. Taura iti pora nezita raJesu. Ndinorayira ronda iri kuti rivharike. Ndinorayira ropa kuti richirega kuramba richibuda. Taura kudaro. Haleluya. Ukangonzwa chimwe chinhu manyira kutaura. Vamwe vajaira kuti kana vakangonzwa panobaya baya vomhanyira kumapirisi kana kumakwenzi. Ah ah. Izvozvo hazvina kwazvinokusvitsa. Taura. Ukanzwa pahuro pachikarakasha manyi usangoti haa idzihwa mazuva ano kune dzihwa rakaishata zvakanyanya aa taura. Iti muzita raJesu ndinodzinga dzihwa iri nezita raJesu. Taura kudaro. Ndo nzira yekuporesa muviri wako iyoyo. Kwaiwe unogona kuudza muviri wako zvekuita. Unotofanira kutaura kumuviri wako, kumuviri uyu. Ndiko kuti uzive zvekuita zvacho. Izvi ndizvo zvatinoziviswa neBhaibheri. Tinozviverenga muna James yetatu. Ndima yepiri kusvika yeshanu yacho inoti, Nokuti tinopotsa pazvinhu zvakawanda. Asi munhu angasapotsa pakutaura. Munhu iyeye ndiye akarurama, anogona kudzora muviri wako, wake wose. Munoona, tinoisa simbi mumiromo yamabhiza kuti tigone kuadzora tichiaendesa kwatinenge tichida. Rurimi rwakaitawo sechibato ichi. Rudoko chose asi runoita zvinhu zvikuru chaizvo. Fungai zvekare pamusoro pe, pekamoto. Kamoto aka kangava kamberevere asi kanogona kupisa zvinhu zvakawanda. Kwai ndozvakaita rurimi rwedu. Rudoko asi runogona kuita zvinhu zvikuru. Saka gara uchitaura kumuviri wako. Utaure mashoko anouraramisa. Ndiko kuti ugare uri mutano. Usataura uchiti ah, haa gore rino ndonga ndingangofa. Zvandiri kunzwa izvi hazvina kunaka. Haa gumbo rangu iri kuti richandisvitsa kupi? Haa pa, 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 pangapora. Haa uyu musoro uyu watova wato, watova wangu wato, ndo atondiuraya uyu. Ah ah. Hazvina hazvina mbiri izvozvozvo. Taura iti ndiri mutano. Hazvina basa kuti vanhu vanokuona sendonda, iti handisi ndonda. Ivo ndo vanofunga kuti indonda, ngavataure ngavataure izvozvo. Iwe taura uchiti ndakagwinya. Ndo kuzviporesa kwauri kuita, ndo gwenzi rauri kutomwa iroro. Hareruya! Kwai rurimi rwako runofanira kutaura mashoko akafanira. Rurimi rwakadai unotova muti, muti unoraramisa zvinhu. Pana mweya vava kugara mauri. Mweya ava ndivo vaya vakamutsa Ishe Jesu kuvakafa. Mweya ivava vakatoraramisa muviri wako wenyama. Vakatoita kuti zvisagona kuti ufe. Saka gara uchitaura semunhu asingafi kudai. Taura uchiti, Mweya Mutsvene ndihwo upenyu hwemuviri wangu wenyama. Saka hazvichagoni kuti ndirware. Zvinhu zvenyika ino hazvichagoni kundikurira. Mwari ngavaropafadzwe. Hareruya. Ndo upenyu hwechiKristu. Ndo upenyu hwapamweya. Kana uchiti ndaa muKristu, wauya kuzotaura matauriro akaita seaya. Ndo wamutauro wako. Rangarira kuti savaKristu taakugara munyika inotongwa naMwari. Munyika umu mune, mune, mune mutauro urimo. Tine mataurire atinoita, hatitauri savanhu venyika ino. Ndo zvinotisiyanisa nenyika. Kuna vamwe vanofunga kuti zvinotisiyanisa nevanhu vomunyika muno e, mabasa akanaka oku, oku, e, okunzi haabi haarevi nhema haadi. Aiwa, handizvo zvinotisiyanisa nenyika izvozvo. Nokuti kana ukatarisira kuti uchasiyana nenyika pakureva chokwadi kana pakusaba, paku, paku uchazowana kuti kuna vamwe vanhu vari munyika vasina kuponeswa vanototaura chokwadi kukudarika. Saka musiyano wako nenyika hawo, musiyano wako nenyika uri pakurarama upenyu hwepamweya, uri pakutaura zvinhu zvinowirirana neshoko raMwari. Matauriro akadai hapana mutadzi anoagona nokuti hazvimo maari. Ndo pano musiyano wedu ipapa. Tinotaura mashoko anoraramisa zvinhu. Hareruya. Saka e, taura mashoko aya uchinditeedzera. Uchi Iti muviri wangu wenyama mupenyu wakashanduka rudzi wava weropa raMwari. Saka ndinogara ndiri mutano. Ndinogara ndakagwinya. Handirwari. Zvinhu zvenyika ino hazvichagoni kundikurira. Hareruya. Ndo mashoko aunotaura iwaya. Hareruya. Regai tingotenda Mwari tichinamata. O balezo branca de las tremero gonda lebro gadrakia de los trimari gonda libra katilas treke bejoda raba dilias trama godi maria gelos trimari goda braka de las tremeri gonda. Baba tinokutendai, tokurumbidzai, nokutendai, nokutendai nokuda kunaka kwenyu, nokuda kweshoko renyu, nokuda kutidzidzisa upenyu. hwomuushe hwenyu. Muzita raMambo Jesu takugona kutaura mashoko anoraramisa zvinhu. Muzita raJesu takutaura sevatano, takutaura savanhu vanokurira zvinhu, takutaura savanhu vari kubudirira, takutaura savafumi. Muzita raJesu ndichinyengeterera mumwe nomumwe wabatana neni pamunamato uyu, ndinomuropafadza nezita raJesu. Ndinotaura ndichiti shoko raMwari rinowanda muupenyu hwake, uye anodzidza kutaura nomazvo, achitaura mashoko akafanira. Satani hauchina simba mukati meupenyu hwake. Muzita raMambo Jesu ndinokudzingira kure. Muzita raMambo Jesu ndinokutendai, ndichirayira kuporeswa kwevose vanorwara. Muzita raMambo Jesu Kristu ndinokutendai Baba. Hareruya, amen. Hareruya. Zvakanaka. E, ngatisangane zvekare musvondo rinouya tichidzidza shoko raMwari saizvozvi. Areruya. Asi svondo ine zvekare, rangarirai, e, isvondo yekutanga kwemwedzi waNyamavhuvhu, ndoti makorokoto tava mumwedzi iwoyo waNyamavhuvhu. Senguva yose tinobatana pamwe chete tichidya chidyo. Areruya. Saka regai tipinde mukudya chidyo ichocho. Regai titarire mutsamba yekutanga kuvaKorinde chitsauko chegumi nechimwe chete ndima yemakumi maviri nenhatu. Kwanzi, nokuti zvinhu zvandakakupai zviya ndakazvigamuchira kubva kuna Ishe, zvekuti Ishe Jesu usiku huya hwavakapandukirwa vakatora chingwa, vakatenda Mwari pamusoro pacho, ndokuchimedura, ndokutaura vachiti, Torai mudye, ndiwo muviri wangu unomedurirwa imi, itai izvi muchindirangarira. Areruya. Ndoda kuti titore chingwa ichocho, tochiropafadza, tochimedura, tochidya pamwe chete. Baba, ndoda kutendai nezita raJesu. Ndoda kutendai nokuda kwomuviri waJesu wakamedurirwa isu. Ndoda kutendai, tinoropafadza chingwa ichochi, tichichidya, tichikupupura kuti tava nhengo dzemuviri wenyu. Nokudaro hazvichagoni kuti tirware, hazvichagoni kuti tikurirwe kana kukundikana, muzita raMambo Jesu. Ndinokutendai. Amen. Chimedura chingwa ichocho tochidya pamwe chete. Hareruya. Ndima 25 yacho, kwai vakazopedza kuraira vakabva vatora mukombe ndokuenderera mberi nenyaya yavo iyi vakati, Mukombe uyu isungano, ndiyo sungano itsva muropa rangu, itai saizvozvi pose pamunounwa muchindirangarira. Nokuti nguva dzose kana muchidya chingwa ichi nokunwa mukombe uyu munenge muchiparidza rufu rwaIshe kusvikira vachidzoka. Hareruya. Regai titore mukombe iwoyo tonamata, toropafadza, tounwa pamwe chete. Baba, muzita raJesu ndinoda kutendai nokuda kweropa raJesu rakateurwa pamuchinjikwa. Ropa iroro ndo rakatisuka zvivi, rikaita kuti zvigoneke kuti tizvarwe kechipiri, tigova vanhu veropa raMwari. Toropafadza mukombe iwoyu, tichipupura patinounwa kuti tava vanhu veropa raMwari. Vanhu veropa raMwari havarwari. Vanhu veropa raMwari havakurirwi, havakundikani. Hapana utachiona hunogona kugara muropa revaMwari. Saka ndinokutendai nokuda kweutano hwakanaka. Ndinokutendai nokuda kucheneswa kwezvivi muzita raMambo Jesu. Ndinokunamatai. Amen. Ngatinwei mukombe uyu pamwe chete. Hareruya. Ngaitingotora chinguva shoma shoma chokutenda Mwari tichivarumbidza. Oh, hareruya. Baba, tinokutendai. Toda kutendai nokuda kwemuviri waJesu neropa raJesu rakadeurirwa isu. Tinokutendai nokuti e, iko zvino tava nhengo dzomuviri iwoyo, tava vanhu veropa revaMwari. Chiropafadzo chikuru, makomborero makuru. Tinokutendai nokurumbidzai. Ndoda kutendai nokuda kwomumwe nomumwe wandanamata naye. Tatanga mumwedzi waNyamavhuvhu, notaura iko zvino maropafadzo pamusoro pomumwe nomumwe wavo. Uchava mwedzi wakavanakira, mwedzi wavachaona kushanda kweshoko raMwari mukati meupenyu hwavo. Muzita raMambo Jesu, hapana acharwara pakati pavo, hapana ndonda pakati pavo. Mabasa avo ose anobudirira, hapana anokurirwa kana kukundikana. Mwedzi wose iwoyo zvichienda mberi, muzita raMambo Jesu tinokutendai nokunamatai. Areruya, amen, areruya. Zvakanaka, regai ti pinde munguva yekurumbidza Mwari tichitenda Mwari. Kana wanga usina kuponeswa, tichada kuti tigonamata newe mushure mekunge tarumbidza Mwari saizvozvo. Mwari vakuropafadzai. Amen. Mazuva angu ose ndinokurumbidzai nekuti ndinokudai Ishe. Mazuva angu ose ndinokuongai nekuti ndinokudai Ishe. Mazuva angu ose ndinokurumbidzai nekuti ndinokudai Ishe. Mazuva angu ose ndinokuvongai nekuti ndinokudai Ishe. Ndinokudai, ndinokudai Ishe, ndinokudai, ndinokudai Ishe, ndinokudai, ndinokudai Ishe, ndinokudai, ndinokudai Ishe. Mazuva angu ose toraramira imi. Zuva kubuda, zuva kunyura, toraramira imi chete. Mazuva angu ose toraramira imi. Zuva kubuda, zuva kunyura, toraramira imi chete. Ndinokudai, ndinokudai Ishe, ndinokudai, ndinokudai Ishe, ndinokudai, ndinokudai Ishe, ndinokudai, ndinokudai Ishe, yeah. Hey, ndinokudai, ndinokudai Ishe. Hey, ndinokudai, ndinokudai Ishe. Hey, ndinokudai, ndinokudai Ishe. Hey, ndinokudai, ndinokudai Ishe, ndinokudai, ndinokudai. Makomborerwa nemunamato wesvondo rino. Kana manga musati mazvarwa patsva, namatai mumashure mangu, muchidudza, muchirevesa. Taurai muchiti, Mwari vari kudenga. Ndinouya kwamuri. Ndinokoka Jesu kuti vapinde mumwoyo mangu. Ndinokumbira kuti Jesu vatonge upenyu hwangu. Ndinopupura kuti Jesu ndivo vava Ishe wangu. Saka ndinogamuchira upenyu husingaperi mumweya mangu. Ndazvarwa patsva. Ndava chisikwa chitsva. Ndinokutendai. Amen. Makorokoto mazvarwa patsva tinokugamuchirai muchechi yeChrist Embassy. Titumirei zita renyu nekwamunogara. Munogona kutumira iri SMS kana WhatsApp pa 0772 215 931 kana kutuma tsamba pashona ror at gmail com. Muchida kupa mipiro yenyu neEcoCash, rovai nhamba star 151 star 2 star 5 star 58225 hash motevera zvinenge zviri kutaurwa neEcoCash ipapo. Kana muine nhare dzemazuva ano munogona kushandisa Kingspay kupa mipiro yenyu. Shandisai code inoti TNIOG nemavara makuru. Tinoda kukuzivisai zvinotevera. Tinokurudzira kuti musadarikwe nezvidzidzo zveRhapsody, zvidzidzei kuti shoko riwande mamuri mugone kumirisana nezvinhu zvinonetsa muupenyu. Tinodavo kuzivisa vane nhare dzeEconet kuti star 205 hash mava kugona kuwana Rhapsody panhare dzenyu kunyange musina WhatsApp. Rovai nhare idzi muwane Rhapsody panhare dzenyu zuva rimwe nerimwe. Munorova star 205 hash mosarudza daily devotional. Subscribe Shona Rhapsody muchishona. Munamato uno munoubata paWhatsApp, paradio, paYouTube panoti Shona Online Church, pa www.ce-shonachurch.org nepa vcc rhapsodyofrealities org. Tinokumbira mutizivise kana muri kutibata pane imwe yenzvimbo idzi. Kana pari paintaneti, munogona kunyoresa muchitipa zita renyu. Kana pari paWhatsApp, tinyorerei tigopota tichikutumirai zvimwe zvidzidzo kana kutitumira SMS pa 0772 166 928. Ivai nesvondo rakanaka.